Maswera sei? Maswera. Kuri seko kudzimba nekumabasa? Chakanaka kwazvo. Tinotenda Mwari zvikuru nokuti ndivo vanoita kuti zvinhu zvidaro. Yes. Amen. Amen. Muapostora Paulo akamboti achiparidza evhangeri mashoko acho aitaura achinyorwa nemurume ainzi Luke pana chapter number 17 emabasa evaapostoli. Amen. Amen. Number 17 yamabasa eapostoli, mupostora Paulo akataura regeza tibvire nayo pavhesi ya 16. Mwari wakanaka zvikuru. Amen. Wakatipa simba. Amen. Amen. Izvozvi izvi ndinotoona hangu vafana vese vanoungana panapa. Yes. Vafana kure kana tichitarisa zera rekuzvarwa. Amen. Amen. Kwandiri havafana kuteeredzese. Haleluya. Amen. Asi kana tikaenda pakusimbiswa kudai, Yes. vamwe vacho ndotovapfuura ivava. Amen. Vakasimbiswa naMwari zvisingaite. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vapana vamazuva ano vari tikamanzi rinei patakapa. Hapana. Amen. Amen. Ndinotenda Mwari wakandisimbisa kudai. Ndinomira pakuparidza kudai kubva Monday kusvika Sunday. Yes. 4 weeks a month, 12 months a year. Saka ndinoita basa iri 365 or 66 days per year. Yes. Amen. Amen. Handimbonzwa kuti ndaneta nhasi kana kuti zvakadii. I don't know kuti chi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Muapostora Paulo atuma neevhangeri kuvahedheni nekuti shoko raMwari kari rinofanira kuratidzwa zvakanyatsonaurai. Yes. Jesu Kristu ndiye akatanga nenyaya yacho achimbofamba kudai, nekuti zvakanga zvaitika ndezvekuti vana vaIsraeri vanga vari 12 ndo vanonzi Israel. Saka vari 12 kudaro vaifanira kutungamirwa nemadzimambo aibva muimba yaJudha vachichinjana kutungamira vaIsraeri. Amen. Nekuti pablessing yakapuwa vana vaJakobho nababa wavo. Amen. Blessing yaJudha yakanga yakanzi tsvimbo yeushe haibve kuna Judha. Amen. Kana mudonzo womubati kusvikira Shiro auya. Ainzi Shiro ndiJesu. Yes. Amen. Amen. Ndikutaura mashoko ari pana Genesis chapter 49 verse number 10. Yes. Hallelujah. Amen. Saka kuda kuti blessing yaJudha yanga iri yekuti he was going to be king over Israel kusvikira Jesu achiuya. Hakuna mumwe mwana pakati pevana vaIsraeri aifanira kuzova mambo kana kuproducer mambo kunze kwaJudha. Amen. According to God. Amen. Amen. But izvozvo zvaifanira kuzoitwa kana nguva yacho yakwana yekuti vachipuhwa mambo. Saka nguva isati yakwana vakabva vakumbira kutoda mambo. Yes. Amen. Amen. Nguva yekuti Judha ave mambo haisati yakwana vakumbira mambo, ndo pavakazopuhwa first king waIsrael ainzi Saul, mwanakomana waBenjamin. Yes. Zvapesana neblessing kuti Judha ndiye anofanira kuva mambo kusvikira Jesu auya. Amen. But vanhu vakumbira mambo nguva yaJudha isati yakwana ndobva vapuhwa Saul, mwanakomana waKisi werudzi rwaBenjamin. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But shoko raMwari rakati vachatambudzika naye.
nguva yazokwana yekuti Judha achiprodusa mambo, Samuel ndo paakazochienda kumba kwaJese unondizodzera mambo ikoko, ndo pakazozwa David. Yes. Saka David ndiwo imba yaJudha. Amen. Amen. Saka zvakaitika pavaIsraeri, David aitwa mambo akasiyira mwanakomana wake Solomoni. Yes. Solomoni achitonga aive nebodyguard rainzi Nebati. Amen. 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 Ranga riri bodyguard and advisor at the same time. Nebati akabereka mwanakomana wakainzi Jeroboam. Amen. Amen. Jeroboam ndomva aona kuti mudhara ari kushandiswa naSolomoni, saka bheta kubvisa Solomoni pachigaro. Ndobva aronga coup, but unfortunately the coup was foiled. Ndobva Jeroboam aona kuti panapa ndikabatwa ndinourayiwa. Amen. Ndobva atiza from Israel to Egypt. Ndobva anogara kuEgypt kusvikira Solomoni afa. Solomoni achifa pachigaro paifanira kupinda mwana wake ainzi Rehoboam. Amen. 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 Saka maelders aIsraeri vakaenda kuna Rehoboam ndobva vamubvunza mubvunzo kuti vanhu vazhinji vaIsraeri vari kuti kana vakakuita mambo, kutonga kwako kuchavarerukira here pane zvaitwa nababa wako Solomoni anga riri dictator. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndobva Rehoboam ati kuvakuru vaIsraeri, maelders akanga kuzomubvunza, imbondipai 3 days Amen. ndimbofunga over this issue ndozokupai answer after 3 days. Chiprofita kai? Amen. Amen. 3 days. But 3 days avakamirira answer. Rehoboam akaenda kunobvunza maadvisors ake vanga vechikomana mayuthi aive neshamwari dzake dzanga akasarudza. Ndobva abvunza shamwari dzake dzechidiki zvikanzi madhara akauya kwandiri akati kutonga kwangu kuchange kwakamira sei, kuchasiyana nekwababa wangu, saka ndauya kwamuri wenini kuti ndikubvunzei kuti pachigeto youth munoti kudii. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndobva shamwari dzaRehoboam mageto youth ndobva amupa advice yekuti kana wadzokera 3 days yapera uvaudze tsumo yekuti chigunwe changu ichi chidiki ichi chikobvu kupfuura chiuno chababa wangu. Amen. Amen. Munokuudza tsumo iyoyo chete kuti chigunwe changu ichi chakakora kudarika waist yababa wangu. Amen. Uvaudza kuti kana baba vakakubopai nejoko resimbi, andi kana vakakurovai neshamhu, ndichawedzera joko resimbi pamusoro peshamhu. Akoroni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo zvaakataura, ndo bhuku yacho ndimaKoronika yataura. Second Makoronike chapter 10 verse 11. Verse 11. Zvino baba vangu zvavakakutakudzai joko rinorema, ini ndichawedzera pajoko renyu. Ndichawedzera pajoko iroro. Baba vangu vaikurovai neshamhu, asi ini ndichakurovai ndichashandisa nezvinyavada. Mascorpion. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo advice yapuwa Rehoboam nemageto youth, ndobva anotaura kuvakuru vaIsraeri. Time iyoyo yakaunganidzwa vaIsraeri vaida kuudzwa answer naRehoboam. Jeroboam ndo paakanga anzwa kuti Solomoni afa, saka Rehoboam asada kukazwa kuita mambo, ndobva adzoka secretly. Saka pakanga pakaungana mhomho yese yaIsraeri, Jeroboam akanga arimo mukati mavakagara. Amen. Amen. Akanga atogara akambena kutaura kuti murume uyu haasi right. Rekedzai muzwe zvaachakuti. Saka pakangotaura Rehoboam mashoko aya, Jeroboam ndobva ati kune vanga agere namazuva haasi right. Saka zvakaita kuti Israeri itsemuke. Yes. 10 tribes ndobva dzateera Jeroboam.
two tribes, Benjamin and Judah, ndobva vasara naRehobhoamu. Amen. Ava ndo vakasara kuJerusarema. kuJerusarema ndo kwava netemberi yaMwari. Ava ndobva vaenda kuSamaria. kuSamaria kwakusina temberi yaMwari. Amen. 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 Saka Jerobhoamu aenda ne10 tribes kuSamaria, akanogadzira chimuru ndobva achiisa paBheteri. Yes. ndobva agadzira chimwe ndobva aisa paGigali. Amen. Amen. ndobva ati kuvaIsraeri, ava ndo vamwari venyu vakaburisai kubva kunyika yeIjipita. Yes. Saka chiuya nezve10 mupe kuvana vaMwari ava. Saka vaibvisa zve10 vachiisa kuzvimhuru zvakaumbwa naJerobhoamu. Amen. ndokubva Levhi semunhu akanga ari muprofita, ndobva ati kuna Jerobhoamu, izvo kwakuita izvi handizvo. Nokuti shoko rinoti Jerobhoamu akagadza varume vakada shamwari dzake kuvaita vaprofita. Amen. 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 Against nyaya yaMwari yekuti Levhi ndiye muprofita. Saka pakataura Levhi kuti zvawakuita handizvo izvi, ndobva vadzingwa vese. Tukadzidzokerei Jerusarema kuna vamwe wenyu kuno kwati kudei kuno. Yes. Amen. Amen. Saka vakaenderera mberi vachipisa zve10 vachipa kuzvimhuru. Ndo pavakazotumirwa Malakai Yes. chapter 3 Yes. from verse number 7. Vakuudzwa kunzi muri kundibira pane zve10. Why muri kuba? Because muri kubvisa muchipa kuzvimhuru zvinofanira kubviswa chiwa kwandiri. Amen. Ndo painzi muri kundidi. Mukundibira. Saka imiwo makatoshandisirwa scripture yekunzi muri kundibira, zvoda kuti muri kupa zve10 kuzvimhuru. Yes. Nandichaziva manje. Hallelujah. Amen. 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 Saka vaenda kuSamaria ndo vaya vane mukadzi uya akazosangana naJesu. Yes. Amen. Yes. Ndo saka mukadzi uya akataura kuti tsime iri rakacherwa nababa wedu Jakobho, zveshuwa aive baba wavo, Amen. asi vanga vasipulita. Saka ndo pakamuka Northern Kingdom neSouthern Kingdom, Judah and Israel. Hallelujah. Amen. Ndo pakamuka Israel nePalestine. Yes. Ndo zvazvinanasa. Amen. Amen. Vana vaJakobho vese vaya kukakarisana kuya kukikirisana napfuma yababa wavo, vanoziva kuti nyika indedi. Yes. Amen. Amen. Ava kuti haizi henyu. Hallelujah. Amen. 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 Saka uyo akatorwa dzisa vanhu ndobva vanhu vateera Jerobhoamu ndobva vaenda kuSamaria. Saka kuSamaria kare ichiri kugarwa nevanhu vanga yanga iri one nation. Vaita tsika yekuti kana vakunonamata Mwari vaenda mugomo rainzi Gerizim. Yes. Ndo maenda vakuru vaIsraeri vachinonamata Mwarimo. Ndo muri kunzi nemukadzi muSamaria madzibaba edu ainamata mugomo iri. Yes. Chichinwa mvura patsime. Ima kuti kuJerusarema ndoko kunamata. Amen. Amen. Jesu akati aiwa haisiyo nyaya yachoba, even yekutonamata mugomo iri kana kuJerusarema haiziyo. Amen. Asi nguva inouya nazvo neyatovapo yekuti vanonamata Mwari vachanamata mumweya nezvokwadi, haisiri nyaya yekuJerusarema kana yemuGerizimu. Amen. Amen. Kana iri nyaya yetsime yemvura iyi, dai waiziva waunotaura naye, ungadai waitokumbira kuti akupe mvura mhenyu. Yes. Nekuti yauri kuchera yakafa, nekuti ukainwa mangwana unodzoka uchida kunwa futi. Amen. Asi anonwa mvura yandomupa inini azova nenyota forever. Amen. Amen. What type of water is it? Yekuti inomwiwa nemunhu akazozova nenyota for good. Holy Spirit. Amen. Amen. Ukazonzwa John chapter 7 verse 37, unonzwa Jesu asimuka musi womutambo otaura kuti ani kana ane nyota ngauye kwandiri ano, anotenda kwandiri nzizi dzemvura mhenyu dzicharira ichibva mukati make. Amen. Verse 39 unobva ati asi izvi zvemvura akareva zvomweya mutsvene waizopiwawo vaitenda kwaari, nokuti mweya mutsvene wakanga usati wapa nyika, nokuti Jesu akanga asati akudza. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Saka ndo nyaya yakaitika pakati pani paIsraeri. Saka pakuzonoita covenant nyowani manje, New Testament, Jeremiah akanga aprofita achiti ndichaita testamende itsva kana kuti sungano itsva nemba yaJudha uye nemba yaIsraeri. Mwari akuya kuzoita new covenant kuti adzose ava vakava vakaseparata vave one. Saka anoita new covenant nemba yaJudha nemba yaIsraeri.
haingafananye sungano yandakaita nemadzibaba wavo pandakavabata neruoko ndikavaburitsa munyika yeIjipita. Amen. Jeremiah chapter 31 verse number 31 to 33. Amen. So the new covenant is different from old covenant. Why is it different and how is it different? Pa covenant yekutanga ipa Mount Sinai, murayiro wa Mwari wanga wakanyorwa pa mawende 5 mapo. Amen. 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 4 ziri pane rimwe, 6 ziri pane rimwe. Hallelujah. Amen. Patinzwa Jeremiah. Jeremiah 31:31. Yes. Tarirai mazuva anouya. Tarirai mazuva anouya. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Akataura mashoko ya ndiani? Ndi Jehovha. Saka kuna kuti Jehovha ndiye aizouya waita New Testament. Amen. Kwainga akataura nani? Amen. Amen. Tarirai mazuva anouya ndo zvinotaurwa naJehovha izvi. Handichaita sungano itsva neimba yaIsraeri. Ndichaita sungano itsva neimba yaIsraeri, New Covenant. Uye neimba yaJudha. Ari kuita New Covenant neimba yaIsraeri neimba yaJudha ndiani? Ndi Jehovha. Amen. Saka anoita covenant papi paKalvari. Ndopanomuka New Covenant ka? Amen. Ndiani akaita covenant? Kristu. Ndi Jehovha. Saka Jesu Kristu ndiye Mwari. Ndi Jehovha. Kwa Jesu Kristu ndiye Mwari. Saka vaya vanoti mwana vaya zvakanaka kuzviziva kuti mwana, but unofana kuzokurawo obva pakuti mwana wozobva kuti ndiye Mwari. Yes. Saka nyaya yekuti Jesu mwana nyaya yeECD. ECD ukati 5 - 10 anza inodiwa ndeyekuti itikandi. Yes. Haugoni kumainasa 10 kubva muna 5. ECD anza inodiwa ndeyekuti chi? Itikandi. But O level ukati 5 - 10 anza inodiwa ndeyekuti -5. Yes. Ukati itikandi wafoira. Amen. Asi ECD yakapasa ngezuva star. Sakakura. Amen. Hallelujah. Amen. But key manje iri pakukura ndekuti hakuna munhu anongotanga nekukura asina kuzvarwa. Amen. Saka Jesu akati kana munhu asingabereki kutsva, kana usina kuberekwa kutsva hapana. Amen. Amen. Yes. Haingafanani nesungano yandakaita namadzibaba avo. New Testament will be different from the old covenant. Namazuva andakavabata noruoko ndikavabudisa munyika yeIjipita. Iyo ndiyo sungano tsaro iyi. It's different from the new covenant. Yes. Amen. Amen. Yes. Wakaputsa sungano yangu iyo. Hanzi vaIsraeri ndaita sungano navo paMount Sinai, ndobva vaputsa sungano yangu iyo. Kunyangwe ndakanga ndiri murume kwavari. Kureva kuti Jehovha anga ari murume waIsraeri. Israeri ari mukadzi wani? Jehovha. Ndokubva mukadzi aitwa sungano naye kureva kuti akaroorwa. Ateerera zvakanaka. Amen. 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 Unonzwa Maraka achitaura chapter 2 verse 14. Yes. Amen. Ambovaudza kuti handichanzwa munyengetere kana zvegumi zvamunobvisa ndichagamuchira. Zvikanzi nemhaka yei? Saka nekuti ndakanga ndiri chapupu ukati pakoiwe nemukadzi wako ujaya wakanyengera. Kunyange akanga ari shamwari yako nemukadzi wako wakaita sungano naye, asi wakazomunyengera, saka inoti happy. Amen. Nokuti ini Mwari ndinovenga kurambana. Saka ukaona vanhu vakuzoita panyika panapa vachito-authorize kuti vanhu varambane kudai, havasi kuita nekuda kwaMwari. Yes. Vari kuita nekuda kwaSatani. Yes. Saka matare edu anorambanisa vanhu vaya, they are under the control of the devil. Yes. Mwari anovenga divorce. God, yes. Ndo saka Jesu akati zvakabatanidzwa naMwari ngakurege kuva nemunhu anozviparadzanisa. Amen. Saka it's true kuti we are the children of God and the whole world is under the rule of the evil one. Tinokodzasa matongerwo enyaya yekumatare totoziva kuti ndi Satani. Amen. Amen. Saka koti ikarambanisa vanhu toziva ndiani? Satan. Ndi Satani. Haleluya. Amen. Rimwe nguva nerimwe gore nepane imwe nzvimbo Abrahamu anomboti kumuranda wake, mwana wangu Isaka akura. Yes. Saka akufanira kuchiroora. Saka iwe ndiwo ndakupa basa rekunotsvagira mwana wangu mukadzi, but usatsvagire mwana wangu mukadzi panyika ine yatigere vatorwa.
Amen. Asidzokera kuhama dzangu kuimba yababa wangu chaiko ndokaunonotorera mwana wangu mukadziko. Muranda akati yes, I will do that. Zvikanzi bata chidya changu kudai. Yes. Ndomba abata zvikanzi ndipikire kuti auzomutsvagira mwana wangu mukadzi mune rumwe rudzi kana kuendesa mwana wangu kumusha kwemukadzi. Zvikanzi ndinopika kudaro zvikanchienda unomutsvagira mukadzi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ndobva atoudzwa kunzi kana wasvika patsime musikana wauchaona achaofa kukupa mvura yekunwa nekucherera ngamera dzako idzi mvura yekunwa iyeye ndiye mukadzi womwana wangu. Yes. Ndobva asvika patsime ndobva asangana naRebheka. Amen. Amen. Rebheka akati munoda mvura here? Zvikanzi ee. Zvikanzi regai ndikupei munwa chirigai ndipewo ngamera dzenyu mvura yekunwa sekuti dzafamba rwendo. Ndobva muranda waAbhurama aza kuti yes, this is the wife of Isaac. Amen. And who was Rebecca? He was a sister of Isaac. Because Nahor and Abraham were brothers, same father and the same mother. Saka mwana wakwaba mnini arowa ni mwana wakwaba mkuu. Yes. Hey. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 24. Don't Verse number 50. Verse number 50. Yes. Yes. Before he had finished praying, Before he had finished praying, Rebecca came out with Rebecca a jar, came out with her jar jar on her shoulder. Yes. She was the daughter of Bethel, She was the daughter of Bethel, son of Milcah, son of Milcah, who was the wife of Abraham's brother who was the wife of Abraham's brother Noah. Noah. The girl was very beautiful, She was very beautiful, a virgin. a virgin. No man had ever been. Yaye mhandara inakutangira pana Maria. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka unaona kuti kamboereka Genesis tobharidza Jesu. Yes. Paita mhandara yekurohwa naIsaka. Yes. A virgin. Yeah. Kune mhandara yekurohwa naJosefa. Joseph, yes. But isati yarara naJosefa ndanga yarara naMwari. Yeah. Saka Mwari ari kuda mhandara. Yes. Isaac atora chii? And Mhandara. Amen. Amen. Zvadai izvi apiwa mvura anwa ngamera dzanwa mvura zvikanzi handei kumba. Yes. Ndokuenda kumba nokuti mukomana uyu haana kubva asina chinhu ba, akabva aine mbatya nemari dzeroora. Amen. Ndobva asvika kumba, ndobva asvikobhadhara zvese zvaidiwa mbatya dzaamai, majasi amai zvese. Baba vanga vafaka, saka hanzvadzi ndiwo dzakatora pfuma yaifanira kutoona baba. Yes. Aroorwa Rebheka, ndobva hanzvadzi dzabvunza Rebheka. Yeah. Zvikanzi sister Rebheka, Yes. zvikanzi bhuti, zvikanzi munoda here kuenda nemurume? Yeah. Zvikanzi hongu ndoda kuenda naye. Yeah. Zvikanzi murume chitora hako mukadzi wako enda. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Pfuma nhomba yasara pana tezvara. Yes. Amen. Amen. Hakuna pakazonzi kana mukadzi wako azoita upombwe unozodzorerwa mari yako. Hapana. Alright. Naimewo matareni, imi majaji, zvamuri kutonga kuti kana mukadzi akaita infidelity mukuwasha ngaadzorerwe mari, zvakambofanira here kuti mukadzi akaroorwa aite infidelity? Zvinofanirwa. Saka wai muchipasa judgment muri kuti here ngavaite kana vaita kudzorerwa mari mukuwasha? Ndo zvamuri kuita. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Right. Zvazviri kureva ndezvekudai. Zviri kureva kuti vakadzi vakapuhirwa judgment iyai, vana vaSatani. Yes. Amen. Amen. Ndo vakapuhwa judgment yekunzi kana akaita upombwe mukuwasha ngaadzorerwe mari yake. Ijudgment yevana vaSatani iyo yaya. Why ndiri kuti ijudgment yevana vaSatani? Nokuti 1 John chapter number 3 Papa verse number 8 inoti mumwe nomumwe akaberekwa naMwari aite zvivi. Kuna kuti hakuna mukadzi anotenda kuna Jesu angaite upombwe zvekuti mukuwasha ngazoenda kunotitezvara ndipei mari yangu. Yes. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ukaona zvaakuitika vari kuzviita vana vani vaSatani, nokuti ukatika kubva verse 11 inobva iti uyo unoita zvivi ndiwadhiabhorosi.
saka ndiona nejudgment yekuti kana maita upombwe tozvaranga vadhose pfuma vana vani vadiabros. Amen. Haleluya. Saka nyika namuchitenda yamavakadzana tiri kuona panapa izvo hazvitarisirwa kwamuri zvokuti unoita infidelity uri mumba mune murume kuita gumbomba kupe panze kuita unzenza hazvitarisirwa izvo kuita chifeve. Amen. Haleluya. Kana muchitenda kuna Jesu muchitenda shoko ratiri kutaura kana riyo ramakatenda hamutasirwa kuita izvozvo asi kana makatendewa ino zvimwe zvana prosperity. Basi prosperity inodhira nezvemariwa. Saka mari manje inowanikwa chero nenzira yawaiwana nayo. Gumbomba gumbo panze rinokupa chi? Mari. Amen. Paulo obva ati kuda mari ndo mudzi wezvakaipa zvese. Kuda kuti kuda mari ndo root cause yegumbomba gumbo pai? Gumbo panze. Kuda mari ndo root cause yecorruption. Vese vari kuita corruption vari kuita because they want money. Kuda mari ndo cause yemedha yemarituals ari kuitwa vana vapera munyika muno. Chidimurwa musoro kudimurwa marituals. Marituals kutsvaka chi? Mari. The love of money. Amen. Saka vatenda vaite izvozvo. First Timothy chapter 6 verse 10. Yeah. Amen. Nokuti kuda mari ndo mudzi wezvakaipa zvose. Inzwa vamwe vakamboida hamusi matanga kuda mari musazongoti mukuita something you. Muparidzi chapter 1 yakati zvakamboitwa ndo zvichangoitwa. Zvakanga zviripo ndo zvichazova pa hakuna chinhu chitsva pasi pedenga. Saka kuda kwamuri kuita mari kwako hamusi matanga ba. Aizvo. Kune vakakutangirai kuida but rekatinzwa kuti pavakaida chii chakaitika. Nokuti kuda mari kune result haumboite zvopera pane zvinoitika. Amen. Kuda mari ndo mudzi wezvakaipa zvose. Vamwe vakati vachira zvikuru, vamwe vakati vachinyanya kuda mari kanyanyoka munoita. Vakatsauswa pakutenda. Hazviite kuti kana wada mari mudiro unoita uramba uri pakutenda kudai kunyepa. Saka kana wakuzotaura nyaya yekutenda iwe uchida mari mudiro unoita wakurevera vanhu nhema nokuti hazviite kuti ude mari mudiro unoitwa navaprofita venyu uramba ari pakutenda. Hazviite. Vakatsauka pakutenda vakazozvibaya neshungu zhinji. Amen. Haleluya. Ndichaita sungano itsva asi yakasiyana nesungano yandakaita madzibaba. Inzwanzo. Asi hei sungano yandichaita nemba yaIsraeri. Mukadzi wangu. Shure kwamazuva iwayo. Saka Israeri mukadzi, Jehovha murume. Saka pari kunzi Mwari akasika munhu nemufananidzo wake akamusika murume nemukadzi nemufananidzo waMwari aifananidzira iye Jehovha naIsraeri. Inonzi image of God. Amen. Haleluya. Aifananidzira Kristu nechechi. Ndiye ari kunzi mubhuku yaGenesis chapter 2 munhu achasiya baba namai vake anamatire mukadzi wake iva vaviri vachava nyama imwe chete. Amen. Haleluya. Ndiyo yakutaurwa pana Ephesians chapter 5 verse number 32. Achiti kwakanyorwawo kuchinzi munhu achasiya baba namai vake anamatire mukadzi wake iva vaviri vachava nyama imwe. Chakalanzika chandikutaura chikuru asi ndikutaura zvaKristu nekereke ndo murume nemukadzi. Saka Mwari akasika munhu nemufananidzo wake akavasika murume nemukadzi nemufananidzo waMwari. Saka Adamu naEvha mufananidzo waMwari chaiwo nekuti Mwari murume nei mukadzi wake wekutanga anga ari Israeri nobva achikora sungano kuda kuti akaita upombwe. Ndiye ainzi usaite upombwe mukadzi we usaba mukadzi aiudzwa mutemo. Mukadzi wega wega paanouya pamba anopiwa mutemo akatyora mutemo womurume anorambwa. But Mwari manje haarambe mukadzi. Inzwa. Amen. Mwari mukadzi akatyora mutemo haarambe. Amen. Anoti I will remarry you ndokupa mutemo mutsva pamwoyo wakuremera ndokupa mutemo mu same woman oitwa remarry ndo new covenant.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka murayiro womukadzi wokutanga wanga wakanyorwa pamabwe wada kutochengetedzwa. Amen. Amen. Saka kuchengetwa kwomurayiro wokutanga kwanga kuchibva paefoti yemukadzi kuti achengete murayiro womurume. Amen. Haleluya. Amen. Patinzwa Ndizvo zvinotaura Jehovha. ndizvo zvinotaura Jehovha, sunganeta asingafanani. Yes. Ndichaisa murayiro wangu mukati mavo. Murayiro ndakutransfer kubva pamabwe ndoisa mukati mani Mavo. kurati wakuswa mumwoyo. Kana wakuswa mumwoyo manje wakuchengeteka. Yes. Amen. Amen. Ndichaisa murayiro wangu mukati Mavo. Ndichaunyora pamwoyo. Ndichaunyora pamwoyo kwete pamabwe nekuti mabwe akapunzwa naMozisi. Yes. Chaive chiporota charaidza kuti murayiro wepamabwe hauponesi vanhu. Yes. Amen. Amen. Ndichanyora murayiro pamwoyo yavo. Yes. Saka ndiwo murayiro wakazobvunzwa Jesu. Jehovha auya manje akuda kuita new covenant. Zvikanzi mudzidzisi, murayiro mukuru pamurayiro ndoupi? Yes. Amen. Amen. Zvikanzi ida Ishe Mwari wako. Yes. Ari kukota kuna Exodus Yes. kwakanzi ida Jehovha Mwari wako Moyo wako. nemwoyo wako wose. Ndo pakunzi naJesu ida Ishe Mwari wako Amen. nemwoyo wako wose. Murayiro wanyorwa paimani mumwoyo. Saka murayiro wanyorwa mumwoyo chi ilove. Love. Amen. Amen. Ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wose nemwoyo wako wose nesimba rako rose uye nekufunga kwako kwe. Wose. Murayiro wechipiri unofanana neiwoyo ndokuti idawo kwako sezvaunozvida still ichi ilove. Saka murayiro wanyorwa paimanje Moyo. mumwoyo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka kuri kunzi kuda Mwari nemwoyo wese ndokwakunha Pauro munhu anotenda nemwoyo Yes. ndokururamiswa. Amen. Opupura nemuromo zviri mumwoyo Doko. kuda kuti anopupura kutenda kwaainako mumwoyo kuponesa. Saka kwainzi kuda Mwari nemwoyo wese kutenda. Amen. Amen. Kutenda nemwoyo wako wese. Ndosakanzwa murume waFilipi anobvunzwa neEthiopian eunuch. Amen. Kuti hei mvura chii chingaite kuti tirege kubhabhatidzwa? Zvikanzi kana uchitenda nemwoyo wako wese, kuda kuti kana uchida Mwari nemwoyo wako wese Amen. zvingaita kuti ubhabhatidzwe. Amen. Amen. Zvikanzi ndinotenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari, kuda kuti ndinoda Mwari nemwoyo wangu wese. Zvikanzi misa ngoro. Ngoro ikamiswa vakaburukira vese mvura Filipi nemuranda akamubhabhatidza. Amen. Munoburukira mese pai? Mvura dhishi harishanda. Kapu haidiya. Aishanda. Pasi pemureza apashanda. Pasi pemureza hapadiya. Apashanda. Hapashanda. Ndiri kutaura zvinhu zvamunaitirwa zvamakaitirwa imi. Ndoda ngokuratidza kuti zvamakaitirwa hazvikuponesei ba. Yes. Jesu akauya munoenda kugena. Amen. Shuwa ndokutaura ikwai.